kutaura imwe story. Rufaro kubhikicha kwandinobva zvakandishamisa kubhikicha. Ndokugara kumapiripiti mufunge. Prince akati ndinoenda kuna mbuya. Ndinoenda kuna mbuya chete newe Rufaro. Nemvura mese. Nemvura mese. Naye. Ah! Nerufaro ye. Hey. Mumakoronga imomo. Imomo nemuquarantine naye. Prince wasvika. Zvikanzi ndasvika mbuya. Ndauya naRufaro ndikati waita zvakanaka. Apinda here mumakurukuto akati wapinda. Tasiya mota yedu pamusoro apo. Tikazofamba netsoka. Ah, Rufaro. Rufaro ndiwe. Ndakati ndabika sadza ndakuziva kuti long story. Ndokuti zvakaita Rufaro. Ndozvandoda kutaura. Ndabika sadza. Rufaro akati mbuya. Mukicheni mune utsika. Prince akapinda akati gwadagwa pasi kudai. Zvandakaona veduwe, zvandakaona veduwe rudo. Ah, makaona zvikuru mbuya. Ah, zvikanzi mbuya, ndichabika nyama. Sadza, ndikati aiwa sadza ndokubikira, nyama usingaoni. Saka akakanga nyama yake yehuku, ini ndokubika sadza. Saka ndikati Rufaro, wakamhanya kupi Rufaro? Kukakicheni unit kangu ndikati mhanya unotsvaka ndiro dzako mbiri ikoko muzodyira sadza. Kakamhanya mumba. Kakanosa ndikati usatya hako kitchen unit zarura hamuna chirimo. Ndokubva ndikutora ndiro mbiri dziri manguva. Ired ndokuya nadzo. Ndokuvapa kuti sadza ravo ndobva vadya. Tsitsi ndipe ndiro dzangu mbiri dzandauya nadzo idzo ndipe vanhu ava ndiro dzavo ndauya nadzo. Dziri pano. Ndauya nadzo. Dzauya patrotback ndiro. Patrotback iri dzauya ndiro idzodzo. Idzo idzi. Idzo ndiro idzi. Idzo ndiro idzi. Hey. Idzo idzo idzi. Idzo ndiro idzi.